Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chiwa gara kwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe itakuigira inyaya ya Mary Chiwenga nyeri kunetsa ya Mary Chiwenga na VP Chiwenga Mary ari kutongerwa mhosva yekuti aida kuuraya ba Chiwenga ari kunzi aida wabvisa pa life support pavanga ari kuhospital kuSouth Africa. Saka hapana doctor vakataura mukoti vanova ivo the fifth witness panyaya idzi muri Zimbabwe. Panyaya iyi muri Zimbabwe doctor vataura vachiti vakaapproachwa na Mary Chiwenga mugore ra 2018 vachisuggestirwa kunzi vachiwenga vaendeswe kuhospital iyo yaiva kuSouth Africa, Medcare yekuSouth Africa. Saka vari kunzi vakadiscussa na Mary Chiwenga vakapiwa $1,900. Dr. Taura Glacier kuti 1,900 yaiva ichi yavakapiwa na Mary Chiwenga, asi vari kunzi mushure mekunge Chiwenga aendeswa kuSouth Africa akapora gore ra 2019 vakazofonera zvakare vachiudzwa kunzi vachiwenga vainge serious. Saka vari kunzi pavakaenda kunoatenda vachiwenga pane matest avakatora vakashandisa urine yavo, then vakadiscover kuti pane drug ravaipiwa riri dangerous raida kuvauraya muri Zimbabwe. Saka zvichizivikanwa kunzi drug iri ndiani akapa vachiwenga drug iri, but pari kususpectwa kunzi Mary Chiwenga aiziva zvaitika. Dr. Ataura achiti vakatonyorwa $1,900. Ndofunga yanga iri kuti vasataure zvakaitika havasi kuziva, vaifunga kuti aiwa yanga iri mari yebasa ravaibata muri Zimbabwe. Hamene munoona sei nyaya iyi? Tiudze zvamuri kufunga mucomment section muri Zimbabwe pamusoro penyaya iyi, kuti zveshuwa ane zvaida kuita here Mary mubayiwa kana kuti. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi.